Mazuva wangogara chii chauda kuita hanzvadzi? Pacheri papa ndakupa mukana wokuzvitengesa kuti kune munhu ari kuona inini chandokwanisa kuita muupenyu hwangu ndezvinoti kana ndakawana zvinoti zvinogona kuti upenyu hwako hufambire mberi, usaite munhu anoita mari yekuti asi yekupiwa. Ndosaka ndati ndakupa mukana yekuti chauda kuita hanzvadzi chii, kuti pane munhu ari kuona ati ndanzwa zvitaura naJuliana ndinogona kuita zvakadai. Wakawachana musaluni? No. Saka chaita kuti mbomira chii manje? Rende chei? Mari yanga isingauyi? Transport and Oh, okay. Transport. For these and more stories,